Inini veduwe ainonda kakanganisa. Dakasi ya mwana wangu, nao ane 5 years. Haagare, haafambi, haatauri. Dakamusia na ambuya mai wa baba wake. Mushure mekunge ndanzi ndiende ne mwana kumba kwedu. Because murume anga anzi achage mwe mukadzi. Ano muzvarira vana kwavo. Dakazama kufamba naye, dakakwira makomo nekudzika materu. Ndichitsvaga rubatsiro. Kwese ndaingonzi ari kufa sunu uyu. Mukasamudzorera kudzinza rake kusvika ndazonomusiya. Izvezvi ndinotenga hangu hembe nechikafu nesipo ndichinomupa, but ndiri kurwadziwa guys. Ndinombofunga kana kuzviuraya hangu, because ndikafunga kuti saka zvichazodii ndinonzwa kubatikana kuti but why Mwari. Ndinombomutora hangu pandinenge ndaenda kuZimbabwe ndozodzosera ndakuya kunyika yevatorwa, but mwoyo wangu une chironda. Ndinogara ndichingochema misi nenguva. Dzimwe nguva pandinomutora pacho anopidigura maziso kosara chewaiti chiya kana kugwina. But kana ndangove murod chete kudzokera naye zvinobva zvatopera. Veduwe ndibatsireyo kuti zvingararamike here izvi kana kuti ndoitawo sei kuti ndisashungurudzike uye kufunga pfungwa dzekuzviuraya.